esa pesa kwani ngai masema kwa nemo mwana limbasira inini nyaya iripo yakabvira kaniichingoita ari mwana unopota kudisa achitaura ndisika achitaura kuti ndakaurayiwa ndisiswa mundi tikaedza kwamambo Marangi tikaisira sekuzoti vasotore mapesa epadiye kuti tizotore varangwana shokuya vakatauriwa kuti vazobhadhare mombe 3 kwamambo Marangi ndiri kunoudza kuti vange dai waibudirwa zvo dzakasvika pese kuita mubekero zvaida kuti zvokuti but hapana zvakazoitika. Pakashaika mwana wangu Andoni wakauyawo tetawa wanditora kuti ndipewo mwedzi 1 ndiri kuudza mundege nanhasi kauzadai musi uno wafamai apa ndofuka pakatanga kuti munhu ayakubudirwa kuti saka tiri pano mumumoti right. Saka imi muruti makatomboenda mwana waMarangi mukadzoka mukaita sei zvese mukataurwa zvekuita. Saka nyaya yenyu iri kuti hamuna kuita zvamakazimuita. Zvatakazvitiite yanga yasarira kwamambo Marangi kuti vaende kunotora tsamba kwaDA Mamdala wozvitaura kuti tiende kutotora marangwana pari kuti pane vanhu 3 vari. Sei nyaya yacho yakamboenda kwaMarangi? Takabva pomba pahuri usiku kuenda paSabhukumono, tobva paSabhukumono mire tobva taenda kwaShemukana usiku, tobva tachidhobva mota andatsvaka kuti dzaya mota iye angabuyiwa nemazvo akavhara kupinda motika tikarara tofamba kuenda kwaMarangi zvinotokatina kuita kusona makazoti iye anga achibudirwa akatambokwira motikari vakaramba kukwira motika tikafamba mafamba nesoka kubva kunobuda kwaMarangi iye achitungamira pandokubvunza kubvunzira ndoedza kubvunzira kuti mambo Marangi wapinda papi pekuti mambo Marangi akunzi kunoda ndizive kuti ndedzei mombe 3 dzakudabhadhira Marangi kwazi iro parakadurwa munzvimbo mavo ngekuti pari kutonongerwa pagomo pacho panomupatasa akaurayiwa neiwawo ndiani handichazii iko iyeyo mati saka zviri kuti zvinofambirwe ngekuti waibudirwa vacho waitotaura tikabva tazi tiende kotora pane zvinhu zva panorasa mvura paMarangi. chado ndinzwisise ndobviso nyaya yenyu chaichayakamira sei so that toona kuti kana tikubatsirai toesa kubatsirai nenzira yakaita sei yekuti nyaya iite sei ifambe zvakanaka, because kana munototi makaenda kwamambo Marangi anditi uyu mufi uyu atori kwani kwaMarangi atori wakafa uri kwaMarangi ari kwaMarangi asi akubudirwa but muda kunotora mufi kubva kwaMarangi kuuya naye kuno ndozvamuda kuita. Ndosaka ndochibvunza kuti tete 1 tete ari kupinda papi 1 panyaya yerepatriation, then 2 Marangi pekuti azoti ndoda mombe 3 akuda mombe 3 dzechii iroparakarasikwa munhu akaitwa mwedzi romarisa vadomubhadhaisa munhu anouraya wacho ndiani? varipo vanoti wakatora wacho kubva kuwarara iyanzazamiri ndiyo vakaimitira kuti marokwaro
Tiara kuti apambiri pamukwana. Vaida Makoni. Ini ndakaurayiwa naWinnie Makoni. Winnie hanzvadzi yababa vangu. Wakandiuraya. Wandiuraya. Wachibva watora ropa rangu. Wachibva waisa kuseri kwemba. Zvadaro watora muviri wangu wakuisa mugomo. Nazvino ini ndiri panguva yekutambudzika nemwana wangu ari pakutambudzika. Nokuti iye Winnie wacho ndiye akaudza monaki yangu mumusha meMamakoni achiti handisi kuziva kuna Vaida kuti Vaida ari kupi. Pakauya nemonaki iye anga atogadzira zvinhu zvake kudhara, akazotumira bvuri rake, atumira bvuri iri ndichitanga kubuda nekuti semunhu akagadzira zvinhu zvake akatumira bvuri kuti kana wakuzobuda unobudira pamwana wako. Nazvino ini pandabvuma saizvozvo ndauya kudai mwana wangu uyu anga akarara nemunin'ina wangu Agnes. Mubvuri uyu pandatanga kutenderera ndiri mumba umu. Saka naizvozvo mwana wangu akabva apepuka nokuti ini ndanga ndauya ndapinda mumba umu. Vachibva vaona tiri kutenderera mumba sezvo mumba umu mamine chiedza. Mwana uyu akavhunduka nemunin'ina wangu akavhunduka vachibva vamutsa baba kuti baba mukai muone. Vana baba vakapinda vati bvuri iri riri kupi? Vaona ndiri kungotenderera ndiri mumba imomo ndiri kutenderera. Nazvino vana baba vakabva vaona kuti sezvo mwana wangu achiri mwana mudiki bvati dzimai light baradzimwa pandambotsikirirwa. Nazvino asi ndinoti sekubuda kwadaita sekubuda kwadurava ndichikoita wada wangu ari panguva yekutambudzika nekuti ini ndiri kubudira pamwana wangu. Mwana wangu ari kungotambudzika sezvo paine chibabo chakatumwa. Mwana uyu asvika pastage yekuti anongodonha semunhu ane pfawe. Asi nazvino ndabuda ndine simba. Mazuva ano haachadonhi nokuti ini ndamira nazvo kuti ini ndofana kuiswa pane wamwe. Ndokuchema kwatinako ndofana kuiswa pane wamwe. Ndinoda kuti ndiiswe pane wamwe ini nechikwambo ichi chakaiswa pamwana wangu chigobviswa nokuti takatukwa
Patakatukwa pakatanga kutukabidzwa chikwabvu chekuzi enda ikoko, enda ikoko, enda ikoko, enda ikoko. Saka ini ndiri pakuchema, ndiri pakuya kaoba. Ndiri pakuchema ndinoda kuti mabhonzo angu agoiswa pane wamwe. Ndiko kuchema kwangu kwatinako ikoko kuti mabhonzo angu ngaiswe pane wamwe. Ndoramba ndiri musango here kubvira pandakabuda kare kare nhau yangu isingatonguyo nhau yangu isingagadzirisiki. Saka ini ndakuti ndakuparadza mushoko makoni ndakuuraya. Nazvino ini ndiri kutouraya nekuti makoni mafa vanhu vazhinji kwazvo. Ini ndo ndauya tinda yekuti ini ndofana kuwigwa, ndofana kuiswa pane wamwe. Kusvika rini ndiri musango, kusvika rini ndiri musango. Nazvino ini ndiri kuti izvozvi mabhonzo angu asakatorwa achiiswa pane wamwe. Ini ndichasimuka ndofamba ndega netsoka noenda kutora mabhonzo angu. Kusvika rini ndichigara musango. Ndiko kuchema kwandinako ishe wangu. Ndachema, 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 ndachema. Uyezve agotipa zvinhu zvako, agotipa nokuti kuripo wangu ndakataura kare zvatinoona iye vanozviziva kati ndichabhadhara after 6 months. Ndipo pandichabhadhara mombe idzi. Ndipo pandichabhadhara. Chizwa shamwari. Rega ndikubatsire wazvizwa. Rega ndikubatsire. Tete uinori. Ine tete nyaya munoziva nezvairi. Chamunoziva, munoziva chiini panyaya? Nyaya yamunoziva imi pamusoro penyaya iyi, munoziva chiini? Ndekuti mwana akachakatika. Anoziva kuti akachakatika sei hamukuzivi? Kuti vakazofa sei handizvizivi ngekuti munhu anga ane murume. Ndiri kuti inini kuoga makazivi makati muda kubhadhara zvei? Handizombotaura zvekubhadhara, nditozvizwa zvitaura kubva musi wakashaika mari. Zvakatongishamisa kuti zvabviri. Iye mufi wacho wakatobuda achitaura kuti haasivini. Akandiuraya vanhu vese vari muno taurai vanhu vichinisai. Vakazobuda mwana utabva kumarange. Taenda kumarange isusu tabva tapinda kwamambo marange. Wasvika achitaura achinokura mavhu kuseri kwemba. Saka ari nokura mavhu kuseri kwemba. Mavhu aya akabva zinaishe Kasunzuma. Mbuya Masonduma atinge mavhu ndo ndakarovu masondo. Ndikati mavhu acho pamuti pane munhu here. Iye kwabva atozihwe hasa chatotaura. Kasa watowo munhu. Ndikati inini zvendiri kukumbira ishe wangu wekwaziwa. Ndiri kukumbira kuti mavhu aende kwamambo ndinobvisa mombe handisinacho. Ndikati ndinobvisa mombe ndiri kundozwa kuti mavhu anokohwapa ngei. Pataita dunge wakuenda kwamambo. Takatengesa mombe dziri pambavha dzababa. Wakatengesa mombe dziri pamiri. Mombe idzodzo ndiri ndakatopa baba vangu mombe idzi ngokuti ndiri munhu unobatsira. Murotona. Saka ni baba vangu vakamubva vati mombe dziya chitorai mombe idzodzizi. Mutengese mufambei nhau iri utaura. Saka zvadaro mai wake wanga ine murume pawadziya. Wanga ari mupurisa pawadziya. Ndipo akasakatikira ari. Ini ndandomba kwangu wandinda nchigara. Saka nitaenda kumarange takapuwa ng'anga namambo marange. Zikasendai kusipinga. Vataenda tikati mazuva ati mairi tiriyo. Tikafamba ng'anga nato. Na iyo tati naye tese tati. Saka tapuwa ng'anga nato. Takabva zvatawa kuzi taenda nemavhu aya. Ndikazi mavhu aya maana waya handi munhu handopa nemunhu. Mushonga munhu akageza mushonga kugezera tete awanhu wakauraya mwana uyu. Mumvana uyu. Ndiwo wakagezera tete awanyaya. Tete hawana mhosva. Vazvazi alright uyu hambeni wakamboti shandewei pamaoko pake kazoendai. Takashandiwa apa wakabva tapuwa muti wekuti endai moti panokora mwana uyu mavhu muende koisa zvinhu izvi takutaura izvi nesvikiro riyari. Pazvapuwa sekuru apa. Sekuru awapuwa zvinhu izvezvi. Takabva tayakomba ikazwa mwene endai nekombi. Neiwese wakaenda nekombi. Ini nasekuru hatisi takaenda kumba. Vanazosvika mainini wangu awaripo watoya kuona kuti kusipinge vanhu vaziva. Tasvika pamba kwakudoka kuti wachiite mushonga uya. Sekuru ava havana kuisa pazi pane bvuri iri apagezera pakazi pakagezera munhu. Na iyeyu ndiye akatotaura futi. Kuti chandakamhanyira kuenda kutora kwazi ibvuri rangu rakaiswa pamba patete. Kwete kuti akaurawa natete. Hamuna here vanondibitinisira munhu? Hamuna here? Zvadaro wakabva ati sekuru wakabva ati wasvika pfeko panoko waibva waenda uko kuzasi kwemba kwangu kumadokero kuchikwero.
ini ndakurasa mvura kubika sadza muno ndakurasa mvura pansi iya sekuru zvemakuisa kwanditaziseka vanokura mwana ndobvanebvurira dzikaziwo nyarara saka semunhu azipa nguva yakaoma handina kugona kupisa ani hanzvazvi yangu ndakava ndanyarara vazvapera izvozvo bvatagara vataenda kumba vatazodzoka futi iwo bva vazodzoka vauya kwasabhuku sabhuku akataiwa nyaya kwamambo imunotoenda futi kwamambo kwabva tati horaite kutsvaga zuva rekuenda taisina mari kwakutsvaga futi kutengesa mombe inini ndikatengesawo inini mombe 2 nezigotora kumba kukatengeswa mombe 4 dzakatengeswa panhau iyoyi kwabva tatengesa mombe ziya taida zvekufambisa nekuenda kun'anga nekuenda kobhadhara kwamama mombe idzi taitengesa izvozvo nekuhaya kondi kuti vanhu vaenda saka zvadaro mwana wakazoti vakashayika hanzvadzi yangu endakatidzana inozi Keni vakabva azobudirwa musikana uchimboera amena uripo zvekutaura natete ndizvo makaita zvekutaurwa natetawa kunokora ivhu ini ndakanokora ivhu iri ndichiti apa ndipo pane chinyi pane ropa rangu asisanipo pandakaiswapo tete ane vanhu wake wanoziya wakandiuraya nawo nekuti tete awa ndiwo wakandishedza kuti uya kuno mwana wehanzvadzi yangu ndiwo wakanditsvagira murume wachiti murume uyu ndo wandoda kuti ufambidzane naye uite sei naye uye wachiziva kuti wane nhau dzavo vane dhiri ravo rekuti wagondiparadza saka pamsorema vanhu vacho ndwanani wakabatsirana natete kuuraya ndwanani vana tete ava najeni nachisikana jeni chidhakwa ndiye jeni unogarei ndinogara kubocha mugara kubocha ndinogara kubocha konyaya dzedu dziri kulinda odzi neocha ndiwo tinogara awaigara kumapurisa kwaodzi hapana waigara kumapurisa pamusoro changamira hapana waigara kumapurisa zvakaitika ngezvekuti pamusoro wadani zvakaitika ngezvekuti uyu mwana watete wangu inini ndinogara paodzi ndokwendakaona hondo yeminda iya ichindotanga ndakaenda kumunda ndokwendakaona stendi yangu ikoko uyu ndokuzoteera uyu achibva kubocha kupasi achikwidza kuya kumusoro kumapurasi saka angasina pekugara ba ndobva azondogara dzimba dzevanhu makomboni kwabva azopedza paakazowana stendi yake wakandoiona stendi dzimba dziya vanhu vaipaza saka haana kuzogara kuba uyu wakauya kugara pamba pangu nokuti inini ndindaa nekakicheni nekambawo kadoko kekugara wariko tichinochengetana zvemaini mwana saka auya uyu zviya zvokuti taikurukura mumba wakadii wana nhingi uya wakarovha here wana vari kuitei vari kuende kuchikoro here zvikazi wachitaura nhingi zvakadai ndobva akazotaura nyaya yamaiwe uyu wavhaidha uyu achiti vhaidha uriko asi tirindobvunzana uriko asi tiri kundotaura uyu ndobva ataura nhau yake ariko asi upenyu uri kuita vhaidha muharare hausi udini hausi kuita ba uri udini vhaidha zvaari kuita zvacho mama hazvimbosenziba mukomasami ndiye wakasirwa vana kutaura uyu iye uri kufara ari pai ari muharare ari iye uri kutaura hino akati ndatofunga kuti kuno kudai kwanga kuine munhu unode kuroora izwai ndadini ndatora vhaidha uyu arohwa ngekuti zvakuita muharare zvacho hazviiti purazi murume wainaye handisi kumuona zvakanaka ba unenge munhu wekundoitawo zvimwe zvaanondoita takandotaura vatanyararidzana hatina kuenda mberi achibva azodzokera futi achibva ataura uyu waindoti akauya semunhu unoshanda achiende kuharare achidzoka achienda harare saka ini ndandindori pamba pangu ndiri kuchengete murume wangu aitorwara akazoshayikawo mulibrary muna machi muno saka uyu wabva achizouya
obhazi maini zvavhaidha zviri kunesa uri kundoita kudai ini ndopendakazodayira manje ndikati ufunge ako pane munhu wetinonamata naye waisondonesa achiti ndine hama yangu iri ude kuroora iri udawo mukadzi wekuroora asi inini munhu wacho handimuzivi ndopendakata handimuzivi kana ndikamuona zvikazi wo vatandonyaradza takabata kunyaradzana ndofunga takaita zvekunge mwedzi neamwe masondo uyu ndopakadzokazve dakati maini murume uya waiti urude kuroora wakazoroora here ndikati inini handizvizi takandonyaradzana paipai brazil murume wacho handimuzivi uyu ndopakati mukaenda kuchechi muna mutaura muti hazi ndode kumuona ndizvozvo vakati uda kumuona ini ndobva ndaenda kuchechi kuyakuya ndichamuona musesatati kobva ndaenda kuchechi kuyakuya bva ndaona baba waya yangu hama ndikati baba hama yenyu yakazoroora here ndikati haina bambuya ari kutofara haina bambuya ndikati horaiti zvakanaka kobva ndadzoka ndikati zvazi hama yangu haina kurooraba zvikazi endai momutaurirezve kuti toda kuti tionane zvakanaka ndobva ndatoataurirazve zvazi toda kuti tionane uyo akati zvakanaka obva waonana kuzopedza ndopa wakataurirana kuti iwo chiunze hama yake uyo aunze hama yake aunzewo mwana wake wegai pamba pangu zvakanaka mwana uya utotora hama yake iyaya uyo otorawo mwana wake wobva wauya pamba pangu zviri kundoitirwa pamba pangu wotowirira wobva watorana wotobuda uyu ndiye hama yangu uyu ndiye musikana ndiyewo hama yangu muzukuru wangu kwabva wabuda kwabva wamboenda ndofunga wakaita almost 1.5 kana 2 hours wadzoka tete nambuya tawirirana baba angu atoripo achitozwawo nyaya yacho zvakanaka kuti vanhu madini henyu mawirirana tobva wabuda kobva waenda ndakazozwa uyu akutaura kuti ndakazomutora vaidha wapa totokamutora zvikazi watowapo pakemba zvakanaka zvobva zvaita rimwe dhei rendakachizoti uriko here ndiri kuda kuenda kwawo zikotora mapirisi angu ebp zvikazi ndiye uyu mama darikai nekuno toda kutoendawo kwawozi tabva taenda kwawozi kuyakuya ndasvika kumba kwake wati kudini akati ndoda kuenda kwawozi vaidha wandifonera watini zvikazi zvakuita vaidha zvisiku chatoita vaidha wada kundinyadzisa zvakadini tinotofamba kundoti tichitaura kuti tasvika pawozi paipai inini kukembi kukutaura chokwadi ndisingamuzivi ndakazomuziya ndiye uyu kunge akuendesa hama yake mwana muzukuru wake paanga akogara nundoterawo mashure zvekuti takasvika iri lunch time yakupera lunch time yakupera ndobva wangu akandozvambarirawo pamubhedhi varikutaura nyaya dzavo uyu bvaanoka kokokoko kwautopinda mumba muya kwaubva tagara mauya tete mauya mbuya tikataiwatauya zvikazi inini handichagari izvo lunch time yapera chisarai gogo nambuya muchibikirwa nemuzukuru wenyu zvakanaka ini ndopendakati wangu inini handisi kuda kugara baba lunch time zvaikupera 2 o'clock dzakukwana ndoda kotora mapirisi angu pauzara zvikazi ndiye obva ndakuchibvunza vaidha zviri kudini vaidha vakandoti mbuya zvinhu zvacho hazvisi kundiitira zvakanaka zviri kudini vaidha ndoda kuedza kunyengerera kuti ndinyatsozvisa kuti zviri kudini vaidha haana kuda kutaura chokwadi chake kuti zviro zviri kudai ndakabva ndamuti ndofunga uda kutaurira tete wake inini ndiri mbuya regai ndibude uyu ndobva ndati ndakuenda kotora mapirisi asi ndakuuya handichauyi ngekunokuba ndinoenda nekubus terminus ukazwa ndakubhipa ndakuti uya kuno tikwire bus terminus zveshuwa ndozvikareka handina kana kungogara handatotora mapirisi angu aya kwaubva ndatodzika kubus terminus ukabva ndamubhipa chiuya ndakuno ndo maziri endinoita nyaya endiyo last day ndakaona vaida handinazve pendakazombomuona murume wavaida murume wamakava inini handinapa vaida murume handati mamakava vaida ndekuti murume wacho waunogara kwawo uripi kwawazi ndi kwaanogara vaita munazotomboona nekwagaita hatisi kuzombomuona vakangofona iye kuri kuseni kuti mwana wenyu handisi kumuona iye murume vachigara naye mwana handisi kumuona akafona inini ndikati mari ufona kuti mwana akunakuno waendepi kasi handisi kuziva wasiya foni netsamba wati haichadi kugara newe ngoti uri mudhara ndo statement yakanditaurira
Saka tadaro zvakamba ndatoti zviitire gaindikwire komidende kuona kwausisvika ikweyo wakatava kumandiri unakasaenda angwanimusenacho kwausisvika ndikati mwana womuruti hakuna wakaende kasi apeno handisi kuziva kuti chii asi ndafonera umwe mukadzi unozi Mai Emilia nanitowazi Mai Emilia wazvangu vanogara kumusha kuti padhuze nasekuru apa wati kwazi vaidha wakaenda kubasa kuuya kubva akaita kuKrismasi wanga achandobva kuKrismasi muna bacho vakatosiya isa madetails kundine murume wayo yanga iri zvenyuari paakauya pendakamona asi dzimwe statement mambo ngedzekunyepa kana zvokuti ndakausa mwanake wabvunze ndii ndakaunza misutugeze bvunza yawa imwe kwendi muri kutaura zvinhu zvisina makore zvakaitika naresheni ungotaura kuti zvakaitika 1971 zvakaitika sondora pera here hatimbozivi kuti nyaya yenyu yakatanga rii 2012 ndive zvakaita 2012 saka maida kubva 2012 vaida asi kumbooneka yakaita police case nekumaseidhi zvese takatenda kwese kusipinge kumaseidhi kwese takaenda yakatonyorwa kung'anga tikatoenda ng'anga ikati dzakabuda tokuti aura kuti bvuri riri pamba penyu ragezerwa tetaya ndo riri kuita kuti mwana uyu ataure saka kunoda kuti pashandiri wotsvaga mari munhu arudzi akaisa bvuri pamba penyu kuti nganga dzakutaura kuti ndini akauraya asi ari kuisa bvuri pamba penyu pamba penyu pakuzi akaisa bvuri pamba penyu ndiani vakangoti muvanhu makasakatisa mwana wando wakaisa hatina kuziva baipapo asi murume wacho zvakandinetsa kung'anga ikoko vakati kabva ndini hangu ngokuti pang'anga ichitatu ndunyepa here mukoko wabva tadzokera kwamambo pamberi pamambo taatini mupurisa wainyora zikazi zvamadzokera resauti yenyu yatini mupurisa bva ataura kuti mimi taurai pang'anga ichitatu petaenda tapindura kuti kwabva ataura enda kasi mambo urikutaura kuti iwewe ndiwe here kauti utaura kuti kasi angewika muri kuti ndini saka zvadaro pakutanga paundinetsa kuti nditotanga zvinhu zvamakaita munokwasanga makawesta mari asi chamakaita sechipasina ndizvo zvakatoitika because inini ukazwa kuti munhu anobuda anobva kuno akabudirwa kunosvika kubosha akabudirwa then oshaya result yekubudirwa kwake pane zvinhu zvazvazvirikutaura zvakawanda kuti pakubudirwa pamutaura kuti muruti kubudirwa pamwe hakuti kubudirwa pamunhu utotaura nyaya yake then because kana munhu akakutungamirai kubva kuno kunosvika kubocha aifanira kunge asvika chikunongedzera kuti ndiri apa aifanira kubva kuno because hamufambiri ima netsoka mahara kubva kunoko kobuda kubocha kufa pane mahara mamufambi dai mukaiva neshumba usiku maihirwe aiwa because pamakaenda baba ndima taura nyaya iyo yekuti yakatoma pakuita motikari akatofamba netsoka izvo maifamba netsoka mamumbofamba netsoka murumboendei tiri kuenda kwangakananga tingoti ndandinazisabuko ndakange ndiri kutedzera zvaari kutaura mufi aiti ndikuenda kwandakaurei akasvika here ndandinawo takasvika mukapaona tikapaona takasvikira kuchidzere kunze kweyadi kwakuzoti wazoya izwai ndati makapaona here isusu takanongedzerwa muzasi mememba ndati makapaona here tinava tikaona iko hamunapaona saka chamakafambira netsoka makafambirei ndo patakazopuwa unini it was not necessary for you kufambi netsoka kubva kuno kobuda bocha masvika kubosha murifeyo kuzendei kun'anga mani the reason yekuti makazendei kun'anga because mamusina chinhu bachachipo chaibatika saka kubudirwa kwake kwakabatsirei
tasvika pamambo futi haasi kuzobudiwa ndo zvakazokashamadza mambo kuti mati mwana anga kubudiwa ko wagara pano haasi kubudiwa ngei chii chaita kuti anyarara madzasi chienda munokwanisa hedu kutori hama dzavo pamwe pacho ka munokwanisa kufungirana muchifungirana asi chamunofungirana chapasina at the end of the day chatiri kuda isusu kana mwana ari kubudirwa handiti ngazvive zviri genuine zviri kubuda zvinopa nhoroondo because isusu chatinoziva ticho kuti munhu kana abuda achiti ndini nhingi ndiye anofanira kupai direction yekuti chiitai chakati chiitai chakati chiitai chakati chiitai chakati tasvika cherai apo ndo pandiri apo yekona kuti masvika kudai wozi muzasi megomo ndimo ndiri muzasi megomo sekuru maidota mutanye uda kubhadhara mombe pamarangani mudabhadhara mombe mutumbi wacho wamudautana kwamaranga uri papi uripi zvange zvazi kuti mauya tobva tachene pano vanhu vatatu unobhadhara kana kutinga mabata mabhonzo ekumakwiri ina mabhonzo acho aripi hatina kuzosvika tizaiti kubatsirisa makoni panopedza kutaura kuti ndopanotora zvinhu zvenyu hazvina kujeka uyaua zvinhu zvenyu hazvina kudii hazvina kujeka paizvi unoona because kana masvika pamarangika marange oti toda mombe nhatu dzekuti makadeura ropa munomu andika 1 andika apedza miirai kuya apedza izvozvo izvo andika woti chiendai kun'anga nhatu motsvake kuti muruti wataisei apa mafamba netsoka bva ujenya usiku kobuda bocha mosvika masvika ikoko nemunhu ari kuti ndakabudirwa ndiri kokurakidzai pandiri mosvika kuti mabhonzo ari papi haakurakidzii mabhonzo acho moenda n'anga dzacho dziri 3 mabhonzo acho aidzakurakidzai hapana hatina kuzofamba 3 takazofamba 2 chete kuda kwenyu mabhonzo acho akafamba mumwe wacho achiti no mabhonzo vakati vazi tambotora tsamba kwadhi akanongedza kuti mufi ari apa ndiani anongedza pane mabhonzo aripi ndingabatsirawo pamusoro wechangamiri takabva panapa nemwana akabudirwa akaenda netsoka isusu takateera nemotikari tasvika kumba kwamasombe ndo kwakanongedza mwana paari pakona remba pamasombe patita zvakaita kuti asatorwe ndezvekuti ishe weikoko anozika sunzuma akati kana pasvika nyaya yekuchera pamwe ivhu rekwamambo marange haricherwe tisina kuudza chii mambo marange ndo zvakaita kuti pasacherwe asi anga atonongedza kuti ndiravo mabhonzo ari pamba pani aina pakadaura asi asati acherwa kwazi mabhonzo ari pamba patete pakona remba imi madautaura kuti chiya ndipo pakachera akatora ivhu rake kuisa mupepa kuchera kuna basa pane mabhonzo bhozi tinausika pakuti zvaibabwa patinotaura kuti pane confusion in this case unogaza pane something chisiri clear pane chinhu chisiri kubuda because panzi purpose yekutora ivhu pakanongedzwa ivhu yanga iri yekunorapira vhuri rakanga raiswa ipapo nemunhu akanga auraya mwana asi aida kuti vhuri riende pana tete kuti tete azi ndiye akauraya ndozvatanga inini kuti the purpose yekutorwa kweivhu kwakanzitora ivhu andika moenda naro ivhu mapedza ikwanga makapiwa mushonga
mushonga makapiwa imimi pamakaenda unganga wanga uri weisa makoni mushonga wangu wekugeza uyu ndati makapiwa mushonga isu tinobvunza zvamune mataura mataura kuti makapiwa makapiwa mushonga imimi handiti wekuzi endai moise pabviswa chii ivhu ndo pamakazonetsana natete imimi maakuisa ivhu maakuisa mushonga kukona kusiri panhongo ivhu mushonga yamakapiwa wanga uri wei Alright, pamusoro indibatsirika. Musi wetakaenda tichinongedzerwawo zindiri apa pasina nganga yakambwiniwe takandobva street iyi kuenda petakanongedzerwa kuzi ndo pane munhu ndo pasina kuzotorwa pasina kuzocherwa nekuti Ishe Kasunzuma wanga wati kana paakucherwa ivhu ngerekwaMaranga hatisina kumboenda kunganga ina hana kutomboenda kunganga asi ndi first incident ndii ndakaenda naye kumba kwateta but kama point ndizviba kana mama nongedzerwa nini kuti mabhonzo adawa andika purpose yenyu kwenda kunganga yanga iri iyi kunganga mamuri kuenda kodii imi mama ndakidzwa pane munhu kunganga mamuri kuenda kodii alright inini kunganga handina kuendayo wakaenda mirai teteti tauza kuti kana mama arakidzwa imi kana makarakidzwa imi kuti mabhonzo ari saka reason yenyu yekuenda futi kunganga nhatu yanga iri yei ini vanhu vese vari kutaura ini ndaiteerera ndonzi Edith Mugoni ndoseni mwekumusha kwangu kutanga kwenyaya ndingatanga nyaya yematangira kaita mwana mati mipaitika zvese maiteerera titaurirei zvamava kuteerera mwana wanga asati amboendawo kireshuri pakaurawo mai vake 2012 adaro takagara takazongoona uyu mwana aita zvaaita izvi tikati chii chiri kuitika takambonyarara kana kutaura kwaSabu takambonyarara tione mwana uya waitazvi ndo pakazomanya apa kunotaurira Sabu kuuya muonewo zviri kundionera pano vauya mwana uya uri kutaura ini ndakafa tikati wakafa iwe handiti wakanotorwa natete mai Masondo here vachiti tete mai Masondo ndaakuda kupa mwana waya zvekuti murume asi tete mai Masondo kutaura kwavo mambo wakati maini jenya ndo vakandituma kuenda kunotora Vaidha kuHarare vachiuya aiwa iminyararai ndo vakandituma vachitaurirana vari vairi kuti ngatipe mwazukuru wedu murume zvadaro tete wakanotora Vaidha kuHarare vachibva vauya kwaudzi kwavo isu tatisina chatiri kuziva kumusha takatozoziva nekuita paita mwana uyu toti mwana uya zvaimbofona zvaimbodii asi wakaendawo South Africa kunoenda vamweni to tiri kungotaura tikati mwana wati zizi ndokuzobudirwa kwakaitawo zvinotoita sei tataenda kwaSabu wazvionawo ndokuenda kwamambo kwashe mukanana vakaenda usiku kumahwanara Sabhuku neva kunotaurira Ishe achibva adzinda tsamba yake kuti kana zvadaro mwana achiramba achinetsa endai kwaudzi kwacho asi munosvikira pamapurisa musangosvika masvika pamapurisa motaura nyaya dzenyu masvika ikoko kwacho kunonzi kujambanja kwavanogara motaurira Sabhuku uchataurirawo Ishe wake takaita saizvozvo takaenda nepamapurisa asi yechisikana wavaiti vapa mwana wangu murume takasvika pamapurisa wanga akagadzikwa sei uko isu tine mapurisa tichitaudzana tikati ko imi mapurisa mozoti munhu ane nyaya toti isu tiri kutaura nemi imoti uruko takatopedza naye taziva kuti tawirira nei uyu wanga akangosvikirwa tiri pamapurisa taangobva akangosvikirwa kudzama rakasvika iko kubosha kwacho akangosvikirwa mapurisa akati tikati tsamba iverengai pamakasvika kumba
tasvika kumba takasvika mwana wakanongedza kuti ndiri apa kuseri kweimba yatete. Ishe Katsuntsuma ndiye wakati ai kuti mwana tichere hazviiti kuna mambo Marangi. Mwana akati zvamunoti hazviiti ko ndikatora ivhu pandati ndiri tonovigedu kumusha indozowana kumukira vanhu vakandiuraya hazviiti zvikanzi hazviiti. Takaenda iri Friday. Pamusoro mayo musati maenderera mberi pambobuda nyaya yekuti kana pane mufi uyu pane vanhu vatatu. Vatatu vaitaurwa mbuya ava ndo vakataurirana natete kunotora mwana kuuya kupa murume anonzi Chisikana. Basi pane mabhonzo evanhu vatatu. ndiye une munin'ina wakazotora handichazivi ipapo ine handichazivi. Zvapera kudaro takarara paiwo teta yanga yaSaturday. Sonde tichibva tasumuka kuenda kwaMambo Marangi. Tasvika kwaMambo Marangi uyu wakabva abudirwa futi taakwaMarangi achibva atsanangura. Ndo patakazopiwa namambo kuti ini kuti ndinzwisise ndoda kuti muuye muende kun'anga dzangu 3 kuChipinge, asi nhasi hamusi kuenda. Kunoti mukaona mwedzi wagara ndokomouya. Zvedi takaenda kumba tikanogara mwedzi wangobva mama muna July. Tabva tafonerwa namambo uya kunzi chiuyai muende mwedzi wadini wagara. Takabva taenda futi ikoko kwaMambo. Tichibva taenda tapiwa mupurisa wamambo zvikanzi iwe ndiwo unoziva n'anga dzangu dzaiye mambo Chipinge. Takabva tasumuka zvedu tikaenda. Yekutanga takasvika uchinzi pakasvipa papashaika munhu. Tikaenda yechipiri tasvikapo yakati munhu wese handibvisai bhuti anosvika pano anourusa mavhu. Tikaurusa mavhu kwanzi usiriwe pano usiri wedu wese ngai. Tasvika wakati ini vana mai ini ndinoita zvehakati achibva arova hatakata dzake akati tete apa ndiya. Tete nemuromo wavo vakazviderera kuti ndini. Zvikanzi tete mainotora mwana uya zvanzi kuurayisa mwana kuita huku mamusina vana here? Tete akati vana ndinavo. Zvikanzi saka maitadza sei kutora vana venyu? Ipapo tete haana kuzodera. Zvikanzi tete imi mainyepera kuti uyu uri kunyepa. Handizvo zvamaitaura here kuti uri kubudirwa zvekunyepa? Zviri kutaura mwana uyu ndizvo. Imi tete mwana makatourayisa mwana ndimi nekuti makanotora mwana ari kwaiseenza. Izvo zvatata zvadero haana kuuraya asi wakanotora ndiye kuuya kupa murume iyeyo. Zvikanzi ipapo shona yedu ndikota zvamataura ndizvozvo. Tete wakauraya nekuti tete akaurayisa zvinhu zvinhu zvakadii endera ini. Ndo pakanzi tete imi zvamakatora mwana munhu uyu mamuchimuziva here? Magariro ake zvionai zvamaita manotora mwana mukauya mukapa murume. Statement yamatotaura iyi itaura panyaya yenyu yese murume wacho is involved. But haasi hamusi tomumbinza kwatinei. Aiwa ini saka ndati Chisikana kandiye murume wacho wainzi Chisikana. Nganga yakati sei honai zvaitika kune mwana wamakapa chii kune munhu wamakapa zvaipa mwana kune munhu wamakamupa maurayisa chii meaning kuti akauraya mwana ndiani? Zvadaro ndo pakabva pataurwa tete munofanira kuchengeta vana vemufi nekuti ndimi makaita kuti mai vake vafi. Takabva izvo tagutsikana tichibva taenda pane imwe n'anga. Takazonosvika kwaakuedza kune imwe n'anga nekuti kwaakuri kure nakuri kuma4 tabva tasvika vanonzi mbuya mukupe ivavo ndanoziva nesemuya. Taenda ipapo vanoita zvegirasi. Tangoti tichipindazve vakati ndiri kuona tete apa ndianiko tete? Tete wakazviderera nemuromo wake vanga varimoye vari muno vanondiita zvandiri kutaura izvo. Zvikanzi ndini
Zvikanzi tete mune shuwa here, tete mune shuwa. Otaura. Zvikanzi tete hamuna zvamakaita zvina kunaka. Semataurirwa atangoita kuya uko, ndo zvakangotaurwa nen'anga iyoyo futi. Tete hamuna vana venyu here? Ndinawo. Kosaka apa zvinodei? Tete wakabva anyarara. Tataurirwa tagutsikana. Iye chisikana. Tikati toendere kune imwe n'anga vese natete. Zvikanzi aiwa tichaenda kune imwe n'anga kunodii? Isu tiri kungobatwa. Muri kupazwa. Kana mapepa ndokunga aripo kana aripo zvakanyorwa. Zvainyorwa nemupurisa wamambo. Zvikanzi tichaenda kune chitatu kunodii? Tisi tiri kungobatwa. Tikati saka magutsikana here? Zvikanzi tagutsikana. Takabva tabva. Yanga yasonga. Tichibva tadzokera kwamambo Marange. Takatosvika pamambo Marange pakazara saizvizvi. Pachitongwa nyaya. Tangosvika isu zvikanzi vanhu mese chimirai. Taakuchitonga ava ndanga ndatuma Chipinge. Ndo zvakaitika. Mupurisa wakaverenga. Zvaitaurwa nemang'anga acho iwayaya. Ndopakatanga kuti mambo, inga inyaya chaiyo. Musi uyo wamauya pano ndandisina kunzwisisa kuti ndo zviri kuitika izvi. Ndaingoti inyaya yemanga. Saka ndo zviripo. Tikati ndo pavakatsanangurirwa teta naiye chisikana kuti imimi muna mutori munhu munyika mangu. Iwe ndoda mombe 3. Iwe chisikana ndoda mombe 3. Zvichibva chisikana akanzi ndoda kuti Oktoba asati apera mombe dzinge dzauya pano ndimambo. Chisikana aibhadharisiwa chii? Ndiye wakanga apiwa. Kuti kubhadhariswa kwakaita chisikana zvazvikureva adini? Wanga abvuma uko kuti isu tiri kungobatwa kuti isu tisitauraya munhu. Saka tichaenda sei kun'anga dzimwe? Ndo mabvumira akanga aita kuna mambo. Admission of guilt. Kubhadhara mombe idzodzo iadmission of chii? Saka ukakutika imi muna vamunisana tete uchichete sei? Asi pese muchifamba hamuzofamba nachisikana. Chisikana uripi? Ndofunga mambo takangofamba ndo takapiwa namambo. Sei mukadzi wacho wachisikana asiri kutaura kuti ndakaurawa naye? Ipapo pamwe riri kurira uchikwera. Sei iwe uri kutaura kuti wakaurawa nemurume wako? Ndakakutsvagira murume asiriye. Asi kutaura kuti murume wako ndiye akakura. Ini ndakaurayiwa natete awa. Chandikuti ini ndakaurayiwa natete awa. Tete awa wangu ene mapipu wangu achida ropa rangu kuti wagokwanisa un'anga hwawo ugokwanisa kuenderera mberi zvinhu zvawo zviite zvakanaka. Saka tete awa nachisikana wanhu wanga wakatotaurirana, wanhu wanga wachiziwana panhau yekuparadza iyi. Ndo saka ndorizwa sei usiri kutaura chisikana uri kutaura tete. Kana both kana tete nachisikana wari wese inzi nyaya ndeyawo wari wese. Ende chimwe chandandisina kuziva tete muri n'anga. Pamati ndinobatsira ndakukwati ngori mhari generous anombopawa rutakura. Ore saka tete maziproblem yangu ndezvekuti inini muri kana achitoti ing'anga kana achitoti isvikiro kana kuti chika nyaya dzakadai dzinenge dzisingadzidziswa mudare muno. Nyaya dzakadai idzi mudare muno mudende dzisingadzidiwa. Why? Because imimi kana muri unenedzewa kuti ndimakauraya but muri kutadza kuona mumweya menyu kuti akauraya ndiani. Muri ng'anga muri kutadza sei kuona kuti imimi handisiniba izwai tete muri kuti muri n'anga imimi handiti muri unenedzerwa yazvizive kuti ndii makauraya handiti but muri mweya yakaini muri kutadza sei kuti aiwa handiniba mwana akachaiwa chaiasiya apashuka mba akachaura zamai handiniba ndiJoni pabva kusikuru Joni vabati vabvatora mhutu 3 pandiye apashuka. Imi mutori mumweya macho mozi ndii makauraya but you tell me you can't tell kuti izvo muzimi ndiani wakauraya. Saka muri n'anga ipi manje?
Pakasakati kamwana musikana uyu ndikutaura zvokuzi ini ndii ndakaenda kotora mwana ndikadii nzvimbo yendaigara ndaandiri mwenzi uzogara papa nyaya yangu yati tete mati muri n'anga yemunobatsira handiti ndati chindibatsira iwe inini pari zvino handisi kubatsira ndatoni makoreo ndakaziregerai kubatsirai uyu siyai zvinhu zvenyu kusaidi neiyeyo aiwa nevanhu vomukati memusha vakatisiya tete chakazisiya kusenza zvinhu zvenyu nyaya yechii kana zvinhu zvenyu zvamakuinyasvipa mutemo kuti munotomomiswa andizikura yemunhu saka ndovanotiteka orit takungokumbira shamwari dzimwe statement dzinotaura dzotondishamisa shamwari iwewe kana wakaurawa nditete ukazvitaura ndikuti for now ka dauti umbosunungure tete dauti tete atore zviro zvake zvaanoshandisa amboshandi anditaurire kuti munhu akakura yandea ndamusoro wadaona mabasa aiwa ndakateerwa zvinhu izvozvo takati kamwana zvinhu zvakapera kubiwa mumba andinopedza mazuva dzese ndakaona zvinhu zvangu zvisimi zvakapera kubiwa saka chokwadi chaitete ndechekuti tete hamubatsiriba mandotaura ichipaipai kuti ndobatsira hamubatsiriba zvakanga zvichiitika kare kacho uyu anga acho mupenyu kakazoti vanhu vakufamba kumasaiti ndisi kuziva kuti vanhu vanofamba kuti ndii ndakauraya mundifungira ndingaimbokunze tete chinowani tete kana muri n'anga imimi kana kuti muri svikiro zvingamiswa nemunhu here kana zviri zvinhu zvecalling makaita zvekurombera saka kana musina kurombera zvinomiswa ambera ini chandoziva kuti hakuna n'anga isina kumbouraya munhu ndamirai ndati kana muri n'anga inopa mushonga inochekera nyora hapana n'anga isina kumbouraya munhu n'anga muroyi murapi zvese mirai imimi munopa munhu nhasi chitsinga imimi kuti enda wape mukoma wako chitsinga munhu achinoiswa chitsinga chichizvimba pahuro chitsinga munhu iye anodzoka futi kumba kwenyu mangwana chindikutsvaga watete pekubatsirwa ndii munosheka futi kunoita futi nyora chitsinga ichokurapa futi imimi ndo basa renyu saka ikona kunditaura tete kuti mwakakazi zvinhu zvangu zvakabva zvaparara nenyaya yekuti azi mwana uyu wabudiwa kuti ndokandiuraya ndo zvaparara chinopararisa ipapa kuchii orit mhuri yenyu inozviziva here zvamunorapisa zvacho munomborapisa isha here kuhanirira munorapa ndivo vakatotenga akatenga iyowa kutenga machira zvizvi ndo vakatotenga babangu wasvika vakatondipa kana vakandipa nhepe vakandipa nhepe ivo kuchipinga vakandani nemachira vakati ndine machira uyu shairi riri pana tete nderipa ini ndakazondozwa kuti ndiwe mukuru saka ndibaba ukazinochiona kuti waita sei ndikatenga tsvimbo iyoyo ukatenga tsvimbo ukatenga machira kabika twaka ndikabaka zvechii saka imi mamuti muri kutenga zvezvei zvekuti hadii nazvo ukwazi woda kuita n'anga oda kuita n'anga yepi yokumusha kwababa kumusha kwani kwababa wenyu musha kwababa ndokumusha kwako saka kuti musha kwababa sei musha kwababa ndokumusha kwako saka imi makatengera mapakatwa nechikuti munhu kuita n'anga yemusingazivi musha kuti ndakumboita n'anga inourapei ndipo pandakaendawo muna tete waimborapa aiwa ini ndakazwa baba wangu kuti kwazi ndo zvaita mai wangu saka wobva waita conviction yekupedza mari yako tisende kutengera wakazwa kuchingwa nemajarini neshuga wakutenga machira netsvimbo nenhepo zvosingazoendezvei saka zvo zvenyu makatora aiwa zvinani iwo kuizva kuti makatora makatanga kubudiwa mwana makatora ni zvandakatora itsvimbo dzanzi dzava ndinadzo
chipo dzapa kodzi unganga dzina unazo zvinzvake wakandotangisa baba ziva zambendo zviripi zviro mbuya takandozviunganidza zviri sakapata zokaibuza mutoike mutange basi zviriyo munozatete tete musatitambise musatitambise dhanzi rematashka vano mazuva tete tete toda munhu ari tete anotaura chokwadi mukaita zvamunoita tete izvi hazvimbomiri zvakanaka nyaya iyi ndakutanga kufunga ndakagara panapa nyaya yanotanga kuizwa nhasi iyi nyaya iyi imwana yakufamba netsoka kunobuda kubocha anotanga kuizwa nhasi ndichikurimemba pakaitwa nyaya yekwadangarembwa manyarara tiri padombo paruware pamaundo ndandakuona kana ndosandoti inyaya ndakutanga kuziya ndakaiziya inyaya yakatotaurika handina kuziva kuti payakataurika nyaya iyi yakazofamba sei after that chipedza idzi nyaya idzimba pamusoro imambo ichokwadi ndaifamba baba anowamukotsa njera ndiye baba wangu inini ndiri ngoziwo kumusha yepasangoya asi ndaifamba nababa mukubatsira matareke engozi naizvozvo shuwa vanhu vekwamakoni vakapinda mudare rababa ndanga ndiripo chokwadi chokwadi vanhu mhuri yekwamakoni yakataurirwa chokwadi kuti wana makoni waida kuti wabatsiridzwe pane mwana uyu wachitaurirwa nababa kuti ichokwadi ngozi iripo endai motore vanhu vakauraya mwana uyu tete ava varudzi tete vandatovaona nhasi vakataurwa nezvavo kanzi vadaidzei vauye mudare mangu ndivataurire chokwadi semhuri yekwamakoni asi mhuri yekwamakoni haina kukwanisa kuunganidzanaba baba wakati chiremba inini ndapera handisisina kana mombe kana mbudzi zvikanzi saka mundoita sei nachiremba handigoni kuti ndivhare ngozi yenyu mushonga wengozi kuripa baba imimi baba samakoni ndii munoripa nekuti ndii mune hanzvadzi yauraya mwana wenyu hazvinei nekuti mwana wenyu ndanga ndiripo mambo handida kuzoona kuti handikangana ndakuona dzimba iweyo ndakuona saka zvirikutaura kuti chizvi zvirikutaura kuti nyaya yenyu iyi makasotaurwa nezvayo kare mukaudziwa zvekuita asi mudaramo muchidzosa mudare kuti wanga inyaya yenyowani iyo nyaya muchiziva yakaitwa kare nyaya iyi makaudziwa zvekuita kare pamusoro imambo vanhu vaida kudzoka mumaoko mamukosanjera kuti vataurwe chokwadi kana mai vachiramba baba vangu vanoti zvinhu zvibude pachena ndofunga kumhuri yatakaripa yekwa vana manyarara ndo wataigara nana dangarembwa wakasvika pakutaurwa chokwadi zvinhu zvikabuda pachena ndo zvirudikana kumhuri iyi nekuti hainokwanisa kuungana senhasi yaungana mambo apa kuti vabatsirike vanhu vamambo vakuda vana chiremba kuti zvinhu zvako zvibude pachena ndazvadzimba inini ndatototi pandakutanga pfungwa dzangu uchitanga kuita funga dzoka mumashure ikuti adzangafunga nyaya iyi ndakamboizwa asi haina kuzwa kuti payakazoenda nepi
Saka mukwasenjerana kuya nhasa kana tutari kuya amenu kana mchida mobatomirira panzara nyaya yenyu ibva yatobuda nhasi chokwadi chese chiperi mutauri what to do zvese zviperi nhasi Mazvita mambo ndaenda. nemhuri yenyu mirai panzara kusanjera kusvika panapa patatipe direction ibva yapera nyaya ndoti iya ipere panapa ndio zvakanaka ndakaizwa kakare ipana kare mbwa kaikwaizvia 2023 2022 pakatanga ndo pakatanga nyaya iyoyi saka idai panze mirai panze ari kuda kusanjira pamato itopere nhasi ndauti ipere nhasi ndai panze apo ndaimumire panze mira haiti